Mastreets social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri post ranyorwa nemukomana anonzi Seh Calaz achinyora pamusoro pemuchinda anonzi SnakeUnderGrass. Asi chekutanga nzada kuratidzai kana uri munyowani usati wasubscribe paSend TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe tena on your notification bell kuti every time patino uploada mavideos, every time patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinda pano pachannel yenyu pamunofarira. So Seh Calaz ane mashoko akataurawo pamusoro pemuchinda anonzi ari kunyanyozikana anonzi Medusa SnakeUnderGrass. Ndofunga vazhinji tiri kumuziva. So muchinda uyu ari kutrenda zvakanyanya to an extent yekuti panguva pfupi pane macompanies atomuapproach achida kustrika madeals naye, vamwe vakutomushandisawo kuita maadverts anditi. But Seh Calaz ane zvaazotaurawo maybe nekuda kweexperience yaainayo yekuti macompanies vamwe vanopesa kutora advantage yemunhu ari kutrenda, especially kana vakaona seunge anga achishaya vanogona kutora advantage. Abanyora post iri panapa kuda kuti munatsozvionere vazukuru zvataurwawo naSeh Calaz. Mashoko ari kuratidza kuti zoni vemacompanies vamwe vanenge vakutojambira vachida kutora advantage pamuchinda uyu vachimupa peanuts munhu ari kutongozvitrenderawo nekuda kweatrakewo anditi. But pekutanga remember kuti vanhu vakambomudhisa vachiti muchinda uyu ari kuita zvari under the influence of drugs, anaguka anditi. But ozvinezvo vanhu vakutsoma naye manje, tsoma nekuti ndiye ari kurira ameno kumaredhiyo kwese uko akatomboendawo achinoitwa mainterviews. Ndo zvanyorwa naSeh Calaz zvamazvionera. Ngataura no-comment section kuti munofunge nezvamashoko ataurwa nemubhanditi achitaura pamusoro pemuchinda ari kutrenda zvakanyanya SnakeUnderGrass. Ngataura no-comment section from Uncle Send, only Zimbabwean uncle. But it's not much love.